yeruvimbo. I know it's hard to believe or to understand, but please do me a favor by understand what I am telling you. I told my dad I want to introduce you to him, and after I showed him your picture, reaction yavakaita yakandikatyamadza, and what he told me after, kutaura shuwa zvakandirwadza and zvinorwadza even newe. Ini newe tinonzi tiri vana vababa vamwe chete. Baba vangu vakamitisa amainini munina wamama, vanhu vavakazozvara iwe vakatiza pamusha before wazvarwa, asi kutaura kwababa vanoti hazviiti kuti iwe neni tinge tichirorana nekuti tiri sisi nabodi. Saka ini pandazvinzwa handina kukwanisa kuzvigamuchira zvakanaka, and I know you are carrying my child right now, so please nemwoyo unewe ndinokumbirawo chengete that baby until azvarwa, and uzosara uchiona zvekuti akure. I hope my dad vachakubatsira pane zvese zvichange zvichidiwa. I love you.
panodyiwa here panapa. Maimkanya iwe Mavis, hausi kunzwa ndiri kudana. Ningosikanzwa ndiri kudani pakanganiswa shewo. Saka ndodya nyaya here panapa ndakagara chingu ndagara pano ndodya nyaya here. Ruregerero Ko chikafu changu chacho ndodyei pano. Ndanga ndambovata shewesi. Saka todya uvate here Maimkanya, todya uvate here pano, todya uvate. Pakanganiswa. Sandipindura ndichitaura newe, todya uvate here panapa isusu. Pakanganiswa shewo. Pakanganiswa udii? Zvakanganiswa Mukanya. Todya uvate panapa. Ndobikoko. Angamudenda upenyu mutoro unorema ungava uno wanausa. Right guys, inzwai kamunzwe tunoti mese makadaro iwe ukanotoona video irori wakatonanga kuRanger Films YouTube page unosubscribe or like kune content nechiya ikoko everyday kubva kunews zvezvichiitika mumacampus zvima short films idawe kwako nyango zichirema ngatipukuta nemisodzi mukuchema panochema